vakomana main opposite munyika yezimbabwe watoona na gift otsalosiziva watoziva kuti aiwa ndo main aids anosonchamisa aiwa ndo madhonza chaiwo ari kuuya achimirira solidarity nevakomana vakakepchwa zviri illegal aiwa nethis regime vanouya vachidhimanda their release sana venya mashoko anobuda chitaugwa panapa aiwa ndo panoti vausubscribe olike oturn on the bell icon tichipinda pahendo pake Ostallos anoposta Bruce Moyo wamuri kuona weonyera chete. Bruce Moyo is a political prisoner detained in a daring to challenge the status quo. He represents a generation that refuses to be silenced on matters that truly count. His courage is driven by desire for the total liberation of our people in a brighter future for all. Panapa arikuya achimirira solidarity nevakomana ava achiti aiwa these guys aiwa vanoraise voices avo vaida kuti nyika yezimbabwe ibudirire. Nyika yezimbabwe ive under the regime kana the suppression kana the oppression yani the regime under Idi Mnangagwa achiti aiwa anomirira solidarity achiti we want immediate release evakomana ava noda kuti hapana kana mhosva yavakatadza. The regime iri kuramba ichingowedzera crackdown on these guys but iwo mhosva aiwa pasina kana chavakatadza. Vakaonawo chairmanship wavo but ona the regime iri kuramba ichingowedzera the crackdown iri kuramba ichingovadhinaya bail. Votidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi chatinoona kuti aiwa vakomana vari kubatikana vakomana nyatsoziva mutemo but tinoona kuti kunyangwe neZanu PF inotobvuma zvavo kuti aiwa tingozviita aiwa ngokukaurisai makavanzwa vana mutsvangwa vachitaura mashoko iwawo but ndo the guys vanoti takarwira nyika inoi kuti muve nerusununguko but rusununguko rwacho hapana. Tiudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Inai comment section medu sangana subscribe like and turn on the bell icon.